vano no vanotenda vano vanotenda vano otenda kutenda kwavo kune kutenda aiwa vano vanotenda aiwa vanotenda kutenda kwavo kune kutenda tenda tinotenda. Takasumudza maoko edu katatu kumabvazuva totsitsana dzedu katatu tichitsitsana dzedu katatu tichiti rufaro kwamuri kukomborerwa kuatendi kutumwa kwaapostoli kutenda kwavo kupiwa kwaapostoli kurangarirwa kwavo kudiwa kwaapostoli amai ndiri kuona mauya muchifamba pamafamba muchiuya pamai mukatitinda kusoko mazuba achitumbeni tinoona kubatsirwa tinoona kupora amai ndiri kuona muchichema mukati nguva dzekuvira kwezuva nguva idzo dzekurara ndiri kuona amai muchichema chii chiri kunetsa nguva dzekurara amai madzibaba mina mato yese yamunondita madzibaba ndiri kunyepa iri kundifambira Amen. Asi ndaita dambudziko madzibaba mukati memba yangu. Maita dambudziko mukati memba yenyu? Amen madzibaba. Takabatsira murume wenyu yanga atiza. Akanga aenda kwanga aenda kuno nenyika. Tikakadzoka. Idambudziko ripi zvakare radzoka amai? Chava kundinetsa madzibaba iye zvindakuti nyangwe ndakarara madzibaba. Makarara? Amen madzibaba. Amen. Ndiri kurota kuchiuya munhurume. Kuchiya munhurume? Munhu yakuratidza kuti munhu akura. Munhu akura iri hanzvadzi yamai venyu? Ndinotenda madzibaba. Yakanga ine mari? Ichigara muHarare? Amen madzibaba. Anouya kuhope kwenyu? Amen madzibaba. Munhu muchimuona chikushandisai kukuitai mudzimai? Madzibaba anondita yese. Anonditora ondishandisa ondita mukadzi. Madzibaba anotora gumbo rangu otora oriisa uku agondikotamisa agobata roko agoisa uku agondidii madzibaba ndatambura madzibaba ndashungurudzwa kuhope madzibaba izvezvi ndiri kuyamwisa madzibaba ndinomuka mukaka musina kana chinhu mukaka yava yamwiwa yashetwa madzibaba muchida kuzonopa mwana wani kwa mukaka muchina ndakutotava kutotengera mukaka mwana madzibaba ndatambura naye munhu anondinga kuhope madzibaba hapana kwaasingaendi neni kwana Mashwede anoenda nemi kwana Jongwe kona enda nemi musunoi makanga muri mupuza Dollar Club Junior Gokwe achienda nemi pese pamunoda ana kumafaro kwasingaende neni madzibaba izvo zvinoti ndichingotanga kupinda mugumbeze kuma 8 madzibaba anemi anoti neni madzibaba murume asati asvika iye anotomutangira murume wenyu murume achingopedza kudai nemi anobva apindawo madzibaba ndatambura achingoti pakati pausiku kaviri chionekedzo na kusena anosiya kurova chionekedzo kuchaingochena apa ndo pamai muchida kuti muinde kunhodha simba rinobva ramuka rakapera ndo paanobva rova chionekedzo madzibaba momuka simba rakati rukutu munhu waMwari ndatambura ndibatsirewo munhu waMwari ene izvi ndiri kuzoona kuti hazvisi kuitika kwamuri mega vamwe vangu vandinotenda navo kunohodha madzibaba kumusika vanotori nedambudziko iro vari kusanganawo naro madzibaba ndibetserewo munhu waMwari ndiri kuona vanhu zvavanoita vanhu vapenyu vanokutumira munhu akafa kuti uvenge mufi vanokutumiranga baba vako vangakutumiranga sekuru vako vakafa kare mufananidzo wavo kuita kuti uvenge munhu akafa uchiziya mupenyu ari kukonzeresa izvi musasangana nekuchema kana muri padare rino musasangana nekugunun'una mauya mukupona mauya mukuchema mauya mukuyambutswa ndakutotya kuti imba yangu inoparara munhu waMwari ndofunga madzibaba murume wangu ndindaitonetsa ndindaitomutanga tichipinda mugumbezi asi zvino zvini ndindatova dambudziko kwaari madzibaba ndibetsere ndimi makumirira kutangwa ndindakutomirira kutangwa madzibaba pasina kana kukonana kana kudii mavasi 12 yekuti kana isina kuitwa oninga haichabikeka amen munhu waMwari aiwa kamai isusu zvatinotaura nezvekuti musavenga vafi vakazorora vakatenda nemhepo dzavo musavavenga vakafa muzvichikonzerwa nevapenyu vari kunomutsa maimeji vevafi kuti vauye muchivaona mwavavenga kuti sekuru vangu vakafa ndio vari kundikonzeresa zvakati ivo vari vapenyu vari kuuya kuhope kwenyu vachikushandisai vachikuitai madzimai vachikushandisai kukuitai varume ndaona makuzongorarama sei hanzvadzi nehanzvadzi mukati mewanano ndaona imi mahanzvadzi yemurume wenyu ndaona murume wenyu hanzvadzi yenyu uye anenge ane mudzimai wake imi ane murume wenyu pasisina achada zvakare kubata umwe pasisina rango ruvengo kuti unenge wakuvenga munhu asina chakutadzira wakuvenga munhu asina chakukanganisira muri kunzwa kutaura kweshoko muri kunzwa kutaura kwangu ndinotenda munhu waMwari saka zvatinoita isusu tinorova inonzi go back to sender
Ameno kana makamboiwaya ndakambokuitira mukore uya. Ini ndinorowa inonzi go back to center. Andina chenyu chandinoda, ndinoda kuyambuka kwevanhu, ndinoda zambuko revanhu, ndinoda kutungamirirwa kwenyu, ndinoda kuponeswa kwenyu, ndinoda kufamba zvakanaka kwenyu. Amai, ndinoda kuti mubuditse mari yenyu inokwanisa kuita $1 kana $2. Mari iyi muchaenda nayo mumashopu emaChina kana mashopu emaIndia. Bona nditengera mafuta kana kunotengeswa mafuta echivanhu. Mumashopu kana munga apai kana munga musika kana muri se zvakaita kumbare kuHarare uku. Vanototengesa mafuta anonzi Vimbela. Amene makambonzera mafuta anonzi Vimbela mai. Ndinotenda munhu waMwari. Right, ndinoda kuti munotora mafuta anonzi Vimbela aya. Matora mafuta aya, ndinoda kuti mageza manheru makunosangana nenguva yekurara, motora tauro renyu, moizodzera Vimbela yenyu, mazizora panhengo penyu, mazora mafuta eVimbela aya, mozora zvakare patauro, motora tauro renyu, moisa apa zvakare ndiudzirewo baba vaite saizvozvo, votora tauro riya, vapedza kugeza muviri, votora tauro vozora mafuta eVimbela aya, votora iyo ndinoita inonge yanzi go back to sender. Munhu iye zvanga achikuitai zviri kudzokera kwaari. Zvichingopedza kudzokera kwaari, ndaona kufa. Nekuti zvauri kushandisa umwe munhu ukazvikaona zvadzoka kwauri zvinodzoka zvakutaura kupikisana. Uku kunenge kwakupikisana kwemweya wakaipa nemuridzi mugadziri. Handidi kukunongedzerai kuti anga vangani ari kuzvita, avangani ari kuzvita. Udzanai mese mumana menyu mamuri kuti madzibaba vachidhumbeni vatiti izvo kuna munhu wese angadai achitwa mudzimai nezvakaipa, angava achitwa zvakaipa. Tenga mafuta kweVimbela, watenga mafuta kweVimbela wozora ipapo paanouya. Mikaka yenyu iri kumwiwa, isai mubra kana muchivata makapfeka dhirezi nguo dzedu dzeusiku, zorai pamusoro kana kuzora pamikaka apa. Muchazviona zvichaitika. Ndinotonoudza vamwe. Nhasi ndokutanga nekupedzisira. Musi wamunongozora motozva ndatotanga nekupedzisira kuitwa zvandinoitwa nemurume kana nemukadzi anouya achindita zvanondita ndavata. Ndinotenda munhu waMwari. Ndinokutendai ndichiti komborerwai, tungamirirwai, muchengetwe, mudiwe nengoni, mudiwe netsitsi, mudiwe nemutsa, mufambe zvakanaka, muchinamata, garai pamunamato. Hatikubhadharisi pane zvatinoziva, tinokubatsirai amai, muchiyambuka, muchiporeswa, handiti ndizvoka. Takasiyiwa kunamata uku, kunotumwa nedenga, kunotumwa nechinobafadzo. Endai munopora, endai munobatsirika. Ndinokutendai. Munhu waMwari. Amen. Vanopora, vanopora. Kana vapora, vanopora. Vanopora, vanopora. Kana vapora, vanopora. Kana vapora, vanopora. Kana vapora, vanopora. Amen. Amen. Tasangana nemuduzi pano.